Vatsigiri vedu veHot Power in Action Arts Group tinokutendai. Nhasi ndauya nasabhuku wangu tichionesana nyaya yemutambo yedu unonzi unofira umambo kana kuti umambo unourayisa. Nyaya bhepe yanetsa panapa. Chokwadi. Saka isangouya kwamuru tikati no unoziva kuti isu kubva patakatanga nyaya dzemadhirama idzi taingobudisa madhirama edu ari full. Zvemaepisodes izvi takangozvopinda woda kujoinawo zvaingoti waone vamwe kuti vamwe vangobusawo zvemaepisodes but isusu tinongonakirwa nekuti munhu angoona nyaya yese nyaya yese ingotanga kusvikira yapera nekuti mumwe anenge aine data shoma one episode 1 2 3 4 yamujamba ozoona 8 yatova ku15 saka achaziva kubva nekwazviri kuenda. Saka isusu ngaringobuda rese ona zvakakodzera kuti iri 1 atanga kubuda iri rapa musoro wenhamo rakangokupai ama-highlights kubva pa2 apa zvichienda yangutovangoma kunosvikira rapera 1 hour 30 something minutes wakatarisa standard nemhuri bp zero handomaonera taita ndosemaonera tazviita tisingatokupedzerei time ka chitotange kuona episode 2 because episode 2 tatatoibudisa nhasi kuseni ndizvo but delete tautotanga paepisode 2 kunosvikira dhirama redu rakapera tumuzive nyaya yedu ifamba sei yatangira papi apapi ndizvozvo yakutoenda kunosvikira rapera pane vari kuona izvi musazoti mukaona episode 2 muti ndamboriona aiwa tangorisa zvokuti tisati tafunga zvatazofunga rabatana rese kunosvikira kumucheto tatada kusa episode 1 vatangoona kuti hamakaiona yakutozikanwa saka kune vasati vaona episode 1 vatangira pane runo iri dzokerai pamasure pane yanzi umambo unoufira umambo ndo episode yekumashure nokutendai vatsigiri vedu ngatiteerere takadaro takaenda kuleva makule aripo makadiko gogo komakule aripo akule ari papo serapo aiwa ndo vatikutoda zvemakule dana kule choti bhepe wauya makule ndianiko bhepe wauya iwe bhepe wekawe ndatosvika kule usafuratira waruinda sedemwe kule muri kutoninonokera kule muri kukangana mamadhakwa nezuro paya tiri kubhawa paya kuti kule mukadanaro zveaira nhasiakanenobva kule tiri kubhanyesu kungoda zvokumira here pinda bhebe ndasvika kule pinda mukati mabhebhe una sekuru mukati aiwa ndosota haina ndisopinda pinda ogara pajoye kuitira time apo kabuda dhimoni wako kana zvozodii manje kule nyasaitai zvinhu zviti aiwa zvinotofamba kupenga mukomana sekuru nyaya ndakambokuudza izuro yati patakasangana paya nyaya iripo nyaya yeumambo hwandiri kufambira uya wakanga uriwo kwamateu uya iye zvino pane mwana wacho ari kuda kukura musoro sekuru wamateu futi wako mateu ari kutoda kutoti atopinda paumambo wandiri kutogara inini onaga bhebe iyoyo ndakauraya mateu wakazimotipei tengere doro inzwai sekuru zviri munzira mukandigurira mukomana uyu ka apapa handisi kuda kuti mumuuraya zvandakaita baba wacho kuti mungomupengesa chete ndakangopinda sekuru aiwa mapinda sekuru manje nouraya ichaisa izvozvo sekuru aiwa kuuraya hatisi kuda ngaatenge sekuru kuuraya hatisi kuda takabvaona baba wacho izvi zvitodzoka kutouraya futi ngopengesa chete sekuru ngopengesa munhu chete ngaapenge sekuru izvi zviri mukutononoka aiwa akungopengesa chete sekuru ndapinda chete chero nemota iya yamema kungofamba madiro ndosota zvekutoti asi ikanimbori pama futi maye sekuru munoona mukaramba mongomwa sekuru ndopa munozotosota zvenhema aiwa ndakutobika chokwadi manje apo nekuti kwabhebhe mira sekuru ndoda kuti munhu apenge munhu ngaapenge wabhebha atikuda kuti zve zvakaita baba wacho zvezve no ngaapenge chete chamunotya chiko ati baba ndakabvudza here aiwa uivai mwana uzvo aundinetsi ndoda kuti mukomana apenge nauraya tonge nekwera ngazviite sekuru wanatsotedza
Exactly. Sekuru vari kupisa. Zvangu zvaita sekuru. Chauba chinhu chidoko-doko. Aiwa zvaita sekuru. Chidoko-doko chete. Aiwa ingosotema sotoro yenyu sekuru. Chidoko-doko. Magona sekuru. Ramba unozotambidzwa nouyu. Alright. Iya inezi. Unongotora unongosotora dombo. Utaka ungodai sonzo radai so. Pamunongo ndoipa woto. Saka zvatoita. Hakuna munhu. Unoda kutouraya asi kupengesa. Tone. Ndiwo. Sekuru. Ndiwo mushonga chaiwo. Ndiwo chaiwoyo. Sekuru mwanyautaurisa sekuru muchatipa kubvisa mimba. Hakana handizotori hakana. Sekuru. Uyoyo zvaunoita unongondotora ungokuya so. Usamza uchazona panopera kana kuti ando maseconds. Ona otopenga otomisa mota otodi zvototangira ipapo. Chazona matangira zvichaita. Sekuru musandinyeperedza. Munozare mukomana ngapenge sekuru. Achingopenga ndatopinzwa uda umambo kayo. Umambo uya utongu nemunhu anopenga. Akangopenga ndatopinda. Anda mutakavudza. Mwana topfudza kapo. Pakada uzoya umwe majeka. Ndouraya vese vatatu. Aiwa musauraya ngangopenga. Unopenga uyu. Sekuru saka wamandi pandokupengesa. Ndiyo isha. Aiwa magenda sekuru. Vabhebhe vakutowanza nyaya. Imi vabhebhe handi tonozvita. Achinda. Aiwa ndoenda sekuru ndoenda kusota ipapa. Aiwa chirega ndinde sekuru. Tosangana iko kuya sekuru rega ndiende. Zvinhu zvangu zvaita. Gogo ndoenda ini. Aiwa zvegogo umambo uko ndo wandiri kutofambira watori nguva president atouya wokwa Mateu uya ndo wandakugadziwa inini. Gogo ndo umambo wangu wandiri kutofambira izvozvi hama ndiri kundauya kuna sekuru. Umambo uhu ndo wandiri kutoita kuti sekuru vatoita kuti ndigadze paumambo uhu. Gogo panoti mindema rega ndiende gogo sekuru vatopedza masports ndoenda ini. Vanonoka pota ine danozisenda to back go back to the ndosenda sureko. Nyaya iripo ndekuti isusu mazuva edu hapedyo handiti. Saka toda kuti munge makatsiga wangu kana madai so matokura handiti. Toda kuti kana ningiri vice president vauya tisazotinyadzisewo handiti. Zvinhu zvedu zvonge zvakarongeka chiichi handiti. Tinyatsoona kuti ayo zvinhu zvedu zviri chokwadi. Munhu chakamenya utaurwa ndeyekuti kudaisoka vafanire kunze kwengokadoko apa kwaedza. Saka inini njere dzinga chero muri mudiki pazera chitai munhu mukuru. Izvo zvina vantadza vese inini hafanira kuti mungotonga nedemo regererai batanidze vanhu vose vekwabhebhe vayo vakanga vaenda vaye nevamwe nguva kuti makusiriko ngavadzoke vose towa musha mumwe chete. Ona mukoma wangu anga ari kujere akasungwa akauya achida kumbimbawo futi umambo achienda kwana sekuru achida kuti atore umambo akadzoka tinozvitenda ndine umambo saka ndini ndakadai hanzvadzi yangu ndakuna iripo pamba ndovabetsera pane zvese chero vachingopopota vachita sei ndongovabetsera pane zvese. Pamakuenda pakutungamira ndizvozvo bhebhe amukunaka bhebhe ndiye anenge ari bhebhe ndiye anenge ari panyanga amukona bhebhe akutungamira ndini takatomukanzura nguruve iyi yakatova nevana iyi asi mamvenge muri mese bata nyanga iri kubuda panguruve chachiko umambo wabhebhe waita sei upei utotanga kutoita sei utanga kutofamba neumambo wasiwa nembudzi isaipe bhebhe umambo chichimutora nzvimbo utopa mbudzi ndaiudzai iye mbudzi unotouraya bhebhe achigadzwa asi paipai mambo pesana ekurodhu mukupesana muya totouraya mbudzi yotopiwa bhebhe handikona bere riripo iri bere iri rinenge ritoripo bhebhe achigadzwa handika hamukona handika toda kuti chi mbanje todzitora dzese dziya dzika
Mbache dzedzo tolaita anditi mazimboche pachena kumba kunodza vanhu anokona chirege ndichifonera chi right ngatifonere bhepe apitore atotoitwa mambo nasi titoisa mambo andika tatoisa bhepe bere nembudzi zvinotoiswa kuti bhepe kwachi pamambo ndichitovara chobata imi imoti chobata imi one ngari kunira bhepe ngari kunira bhepe rirape ipa basikoro zvandambotaura zviya kuti vachatinyadzisiya tora skavheta yabhepe aiwa hapana kana skavheta tomboderedza gitare bhepe ache imbudzi siyana neni mbudzi ndisiye ubatone mbudzini vakutobatwa pautotiza zvinhu zvacho zvakaoma right munoona vakomana ndichikungenda kudanidza sezvizvi munoona umambo uya urimo munomu ndiri mambo muno saka chiripo vakomana munotora hamunoona mari zere muno munonochera munhu angari chiri paanoda minda munoona kumafuro kwese kuyakuya ndoda kukuchekerai minda kuya ndini mambo inini ari munoona mavice president ari kutoya kondigadza ini umambo ka ndotokutaurai chokwadi saka munhu nemunhu ngachere paanoda korokoza mari zere pasi apa urayai pasi aiwa zvakanaka mambo izvi aiwa zvakanaka mambo urayai pasi ani munoona dhibha riyari toda kutorivhara dhibha riyari toda kutorivhara dhibha iroriya tuzodini mambo munoona dhamu riyariya toda kurivhara dhamu riyari kozvipfuyo manje padhibha mushonga ndokupai mospreya kudzimba zvipuwo zvomwepi zvipuwo munoona chi panoya pandogadzwa umamba ndoda kutogadzira zvibhorani tokugadzirai zvibhorani vakomana umambo ndindinawo munoona mbanje chaidzo rimai kwese kuya vakomana tofira kujeri mambo mapepa zvese ndinazvo hamusungwi mapurisa chaiwo ari pasi pangu ini ndotokutaurirai indototsigirana namambo eni because umambo kwamate vakatonimisa kuti kushanda kamugodi kangu ngekuzasi kuti zvine kudhibha kwakoya ndosaka matonatora ndrai ndatonoisai pani tomusisa chimugodi changu chaito nebhandi rakanaka watononoka watoenda muzukuru kuti wanochera enda unochera unoshanda tisu tava neumambo kuno saka ndosaka ndati munhu wese anoshanda paanoda kunoshanda aiwa asi nai mambo bhepe mimi kova mateo ava vakambenge vari mambo ava vanozoti chiini zvinenge zvakuitika anditi unotaura uri kutotaura kuti vakanga vachimbori mambo havasisiri mambo ndini ndava mambo ini atinoona mabhenja ndini ndakagara ndaitongotonga ndichitongera pano uko ndaitozongoendesa kwamateu yatongoanyaya ndatopedza kutonga kare saka muri madaro boma ndini mambo inini saka munhu wese ngaite akasununguka sure ndinoronga mambo pakanaka ngatidzigirane vakomana umambo ndotori nawo nekuti vakanga varipo kavaforya muzukuru saka muripo odla ichiripo here sekuru ita muzukuru tagadzira kugadzirirai nhaka kwandiri kuita president vice president vari kuuya vanondoya achigara pamakagara ipo panapa handiti saka zvidhindo zvose ndinazvo umu kureva kuti ndini mambo ini kana kuri kutaura nyaya yezvitupa iyaya kuna asina zvitupa ndinokutoresai ndini neushe hwese chokwadi ndini neushe hwese hauna chitupa here maita zvakanaka maibhepa amanditi munoona ndakaunganidza vanhu kudai tine nyaya yeumambo uya hwakanga huri kubva kwamateu uya saka kureva kuti umambo ndindava neumambo ini umambo upi hwakanga huriwo kwamateu uya wokwamateu munoona vice president uri kutouya kogadza ini umambo iwowo
imi mabhepe kaimi chokwadi matotanga izvezvi nyaya dzemumadorodoro aiwa munoda kuti umambo ukaunga huri mumusha medu munotagarika zvakaita sei zvabhepeka munoda kuti mamwe mazina ari padengapo agariwa ndagarira akabva mazina wayayo ndakutozoenda kumuta kwangu handingambogari nemunhu anenge asisina mazino nai muzukuru ndibatsirewo mbuya vako havadi nhaka yeumambo wakaita sei kwa aiwa inini nyaya dzemudoro kaidzi inini handichadziteererini mbuya ndikuoreke njere maibhepe muri kuona vabhepe vakanzi vatonga dunhu rino rega iri tawana kuti titararame nevanhu vetaura zvako muzukuru iwe uye wakare uya aidzinyirira vanhu saka tsigirai sekuru vatonge chidunhu tiwane kudya pfuma yenu usaita sekuti haudi kunzi mai mambo maibhepe aiwa tinozvida pakakodzera vabhepeka inini handichadi zvokuti muchirohwa futi mazina aya abve ndova pasara huendisamo wese wandakagariraaiwainini kwemutago watyira chiiko sekuru kuti vanorohwa vakabviswa mazino ayo tosara tichikuchengetai zviregeizvezvi ndikada kutaurirai vane mavanga kumusana uku ekurohwa vachisapota imwe pati yakadyiwa mazuva aperai izvezvi ndiri ngoramba ndiri munhu anodzisa mvura yekutova chete izvezvi abhebhe mukaona mazina akabva ari padenga kayo shuwa ndinokusiyai ndichienda kumusha kwangu nokuti munenge musisina kana uhendisamo unenge wapera maibhebhe wagara une dzako handina dzangu kureva kuti pamwe une zvimwe zvauri kuita handina zvandiri kutomboita mabhebhe handichadi zvumambono hwandototora aiwa ine handichadi zvokuteerera zvinhu zvemakuhwa zvemudorodoromo aregai ndinokubikirei wakani maibhebhe umambo ndehwedu ukani umambo ndakatotora umambo hafaniri kungoenda sekudai isusu makorokoza tocherepi munhu wese mukadzi wese umambo totegera nemi umambo hatisiiatorego makore ese havaiti totigera nemi tosara tiita plan chaitika padare penya koko kwaitika hondo kudare uko koinda nyaya yataika zvakanaka tikuronga nhau dzemusha zvakafamba sei tiugadza sei tikuenda kupi asi indamboti mbafanizika havakomana vachidika havanzwisisike una musoro nyaya watorasika asi apo kwamweyo mbetobvunze uko chii chakuitika nguva yamaenda kuhuni yaya takuoneke muchikona pasi muhute payapo makadzika zvike ndoona wakutomhanya nemusakudei ndakutofona kumba kuna amai kuti bhuya Mateu chii chiri kuitika hanzvadzi musikana yanga itoridza redhiyo mumba noise ichirira redhiyo foni yangu iyi azotitaurira kure kure saka ipapapa kuzoti zvipi tapererwa nezvaitika kuzoti zvikufamba sei chaipo musha unovavha utange wandenge ndikaudeso iyi mhepo iyi zvakaoma yabva nekupiko mhepo ndakudzai paipa ndinota hope dzakaipa mumba mune zuva taurai zvenyu ndota hope dzikaonaka bai dzine chirevo hope dzandireedzedze ndikati mai mwana paramba musha uno unenge wapinda mhepo taurai zvenyu nyataka zvakanaka tiri padare peri paipa munoziva pamutibika chikafu pai kutowirirana mushe nhau dzedu titomwa zvedu poto yemahewedeya kuna zvanyangara uya kachongwe mwana uyo kwaMateu kauya ane mukoma wake anga ari kujeri uya iye watotanga ndatiko inini vana ava vari kuita seiko tatikuonai pai ndichofona baba kuti ndidedzere kuti siya shinga mhanya makadai pane ndiri pafoni zvandishamisa zvakaoma zvaitika pana bakapa ameno kuti chaita sei chatibhoti kuti mangwa tiromuka tinotora masabhuku nokuti hasuko waye tofuma totodzoka uko kuti chinombori chii chaenda kuna bhishopu here chaenda kumufundisi kuna pastor here handichatoziva ini taurai zvenyu zvandovanhasizvozvo ndo zvinotoda kutoitika asi makamuona mwana achaya akanaka mwana achaya anonzwisisa tinotoyemura tese vachifamba nababa wake kuti mweya ameuti chiita mweya unongouya mwe mutoriro hapoti zvinodhaka totoimba nemararamiro ake asi iyi yamhepo iyi yapinda mumusha zvandishamisa musha waMateu wakagara uri musha wakanaka chose kungoti baba wake wakafawo zvavo pai zvakangoitika asi kuti ndo mhepo yacho here kana kuti zvakupunzwa nevanhu atichatoziva isi zvakaoma patoni dambudziko raapapa zvekugadheni kuya totombosiya zvekubindu totonangana nenyaya iyi ndo nyaya yatoapo tione kuti chakonzeresa mwana uyu chii nekuti pazvatangira ini ndanga ndiripo akachiti bhepe uya ajinda ramamboriya guru riya ndiye anonzi bhepe wopomusha uyo wekudhama ndo waanga achitaura
Saka ndichaziva kuti zvafamba sei asi tichatoti tiende mangwana acho kuseni toona sekuru vanorapa vayo kunondo ivavavo todzwa kuti chii kana vatadza kushopera tiendaira kumaprofita nekuti ayi mwana mudiki atingamuti zvingaite musha takatarisa tisu katakachengeta musha tisu ziso ramambo ziso renyika zvakare saka tofa kuti tidzirire izvizvi baba vake vakafatika rwadziwa takurwadziwa nenyaya futi saka ngatichenjerei izvozvi zvakuitika izvi aiye izvi zvinhu zvinoda kungwarirwa chokwadi kana maenda kunamata kumachechi kwenyu garai pasi zvinhu zvinamatirwe mushaururamiwo zvinoda kungwarirwa zvinhu izvi pane kakugadzirwa so muri kuona maonero angu dai munhu aikunzi atenderera pfungwa munhu akutomhanya akutenda zviitikizvo zvakamboitika ndakarinzwa ndabva kwana ndikaenda kumasowe kuya kunzi aiwa kumba kwenyangara kuita mhanya kumba kwaAmateu ndizvozvo kuti ndiya zvikanzi ndikachongo baba wedu uzira makadii baba tosi baba mopundwa baba wakadhakwa baba munopundwa baba kurisei chama kurisei zvakamira sei apana chakanaka ndimudza mungotora nyaya makachonga Mateo nyaya yakachonga Mateo icho kwadi ndishungurudzavo nyaya makainzwawo ndakandiri pakabhawa kepakona kayakayaka munoziva tichibuda zotengawo skati imoza ndoda zvedu tikunzwa vari kutaurawo sekuru vaya mwana neuyu mutara pepe chikuisira chi muchati kudhaka tauratiwa dzoka utudze taura itinzo zvanzi chii wakazi chiyo akapengesiwa panyaya dzawo idzi wakaziva sei ndakagara doro rangu rimwa doro rangu ndokunzwa sekuru ava sekuru ndio chinhu uyo mamuza mudaro uyo nganga kona hapo iwe bebe umambo Mateo hwari kuvavarirawo une ukama nawo here kana kuti mbondiudza sekuru
umambo wakanga huriwo kwamateu kwao. Vamateu ndo vandanga vainge vandaifamba nawo ndichitonga umambo. Saka umambo ufanga ukuya mumaoko mangu inini sekuru. Zvino kana achifamba na Mateo wacho inoti matano kama utinozoti iye hafa yogara umambo wacho. Aiwa sekuru muruzo ati ndakamborohwa kumashure uko ndikabvisa mazino esaya akapera ndaifamba na Mateo uyo zvamunozi ari mambo anditi saka mazino yapera kudaro sekuru ini ndinoda kupinda paumambo iwowo paumambo paumambo iwowo bebe ichashupa nyaya yako ainetsi sekuru ndosaka muripo ichangubvudza kai pengesai mwana wake iye arida kupinda paumambo sekuru. Uyu. Pengesai mwana wacho arida kupinda paumambo arikukwidza nenu. Anouraya. Aiwa musauraya. Ngomupengesai chete. Ngomupengesa. Ngomupengesai chete mukamupengesa ndapinda paumambo. Baba vacho akafa sezviya. Baba vacho takavaisira mudoro zvepaya murikangana sekuru. Ndindakaita basa kai. Aiwa paya makabata basa zvisekuru paya. Aiwa makabata basa paya sekuru. Ngatimwe mafureshi sekuru bata. Aiwa ngatimwe. Ngatimwe. Ngati sekuru ka zvinhu zvedu ngazviite sekuru. Urona bebe nyaya yako hainetsi. Natione kuti sekuru. Aiwa. Inyaya yako inotida kumba. Bozi ari pakutaka inotida kumba kumba. Sekuru ka. Munonaje? Kumba ndotouya bozi ndinoda mukomana akangopenga sekuru ka. Ndikangopinda. Sekuru tichinda kuHarare sekuru. Makagarawo mumota nditi. Tichinda kuinda kuHarare makagara mumota. Mombogarawo paMadza City apa. Kana mai vekwangu kana vapindawo mai mambo imimo hayo mumbogarawo kumashure sekuru zvinonakidza sekuru kuHarare shandai basa sekuru kuHarare shandai basa aiwa ndosota bebe ndosota unotoya kumbanya aiwa sekuru itai wawangati mwei sekuru mafresh riripo kana rapera ndokuwedzera rimwe koforya muri kuita forya iripo kani sekuru bebe nyaya forya mapapu nezviro forya unofa uchibva nepasi sedungura munyiwa forya sekuru forya ndo dzosvutwana nasekuru forya rimutoriro makushawo kuva maura ndakaita Mateo ndo amakutorla imi aiwa sekuru ndozvakaitika uyu mukomana ari zvaiti nyaya yakutaura ndakazvitaura mani dzokudzifunga ndakarara so ndikati uyu muri munhu akadhawa zvakasiasa kutaura chokwadi ndingatimutsvagei mangwana mukomana asina kudhakwa asi akataura nyaya yake aite idzokora asina kudhakwa asi nyaya iyi idii ndakamboitaura paya changamini ndikati bhepe ka zvina kumira mushe mudoro imomo ndo pavatendarira kapa ndo pabhepe paya panomira pakaipa mangwana kusenika hatimutsvage mukomana asi isusuka ngatisaipedza nguva tifambise nyaya yemukomana uyu changamire tinorasikirwa nachangamire nunhu medu tata tafamba asi nyaya yacho manje haisi kusvika saka mukomana pane yaidhora mukomana zvino manje sisi timapostori handisina aiwa toona namangwana chiakanaka pase kuri padhuza umaona zvakati amen but hangu yacho yachaita timboshingira tuni anyanya kunonoka tatomboitira zvangu anedi pananditerera kamvura ka aiwa ukadzira pase kuri padhuza unomboona machasura matorara muri simboye murume mamarara nguva ipapa ndavashayiwa sekuru navakwa ndati wanga utesi ona kurumidze nguva diki iyo iya ndatoendeyo makutoti ndanonoka muchatosimbe murume ndavashayiwa handei sumukai handei time dzakatidya ndopandawana twanonoka pita nangu nditotangu takura bhegi mapureti eikwe muchatasimbowe murume varangurotokwesha mapoto esa datoti mukline kwese kuya sekuru zvine basa reiko zvakangofanana izvo chasura urusiya mukachifumana bhebhe pakaikwe
aiwa zvana bhebhe kanto madzimambo kari kumanyama vakaumba kwangu ini ana mazuva mashoma zvabva kumba kwanga asaka mushonga uda kupengesa mwana uyu akababa kwekufa umambo sekuru zvabva kupi futi kwaizvozvo andakanga ndikozazisaka imi musateerere zvina basa imimi sekuru zvabva kupi zvamuri kutaura imi sekuru kamuchandiparadzanisa nemurume wangu imi iwo nokuti ndatorwisa murumewe anotakazve aino muti evhirichena bhebhe kumba wana bhebhe ena bhebhe kumba wangu kufambira nyaya dzeumambo uchaurwa nemukadzi uyu uchaita hurewe inyaya dzeumambo nyaya dzeumambo nabhebhe ndo manyama kama vari kupinda aiwa handizvomambeni unokwatozvisawo ndewewe zvekutaura sekuru ava washata uyu imi sekuru muchaparadzanisa yangu imi chasura hakuti kutenda chasura nyaya iri pano ndekuti amai akawa mafambiro achamanzwisisi bhebhe aite izvozvo aiwa vanodanana sekuru michitaura ichokwadi imimi sekuru mauda kupinda kwakadzika imi machasura kana mauda kusana nasekuru amusana nasekuru amandienda kumba asi mwe mushonga ndawakupaka unongatorwisa uyu mushonga weyo wamukandipa sekuru wakuteta dununi kana iwewe donga sedai nabhebhe seyo kanima nhamba sekuru ndonga nhamba dzangu munodzidii ndodi zvangu mubvunze waonera iwoyu ndodi uyu ndakuudzayo chasura iwe rengetori ndogona kuzvipedza ndega ini uyu wakuteta dununi iwe ndikona anhu aniteerera nemi fambaitendoko mutombasora kuteerera zina basi vava nemakuhwa vane makuhwa sateerera zvevanhu bebe ndiya mambo unotonetsa nemunhu anototonga munhu anototonga kana achitori mutonga anditi anoti mutonga ndirakutonga tiri kabva kubulawi kuti azotonga bebe mambo bebe maswera sei mabhiza anonge achitobatwa nekiti ndati maswera sei ini tikanzi tora chituro wotora chituro wopa imbwa imene tora chituro yobva yatanga kupfeka juzi ichimhanya nejuzi yobva yaona kuti patoya chihukwana chine nyanga une mahobi unge ngobi pingopi uchienda unotongwa kwa bhebhe kudai bhebhe mambo wedu bhebhe wada asikarugezwe wagarika kwa bhebhe wagarika vasigarika inenge ichida kutohwa kuti makudo anorya chibagwe chimbishi kana achinge atoona vanhu vambishi kana kwakaisa bhara iri apa bhara rinoiswa pamusoro perufu ndogwegu nerufu ka bebe mambo enda kwani kwabebe mawana ndotobuda zvemai uyu kuenda kupi ngandotombofambira zvenyaya dzangu zvedziyo nyaya dzenyu dzipi dzeumambo zvedzi imimi mbondiudzai kuti lingi renyu namai chasura rakambotamikira papi mai chasura kuita sei nyaya iyo handi wakaibvunza futi zvemaneno ndoda kunzwisisa kana mai chasura ni classmate takadziza tese izvezvi kana kugadheni chaiko mombe dziri kudya vabhebhe dziri kudya mumagadheni ndakuita basa rekuitira mari icho chete mumagadheni evamwe ndichipiwa muriwo kuya kuzobika hamuchagadziri kana gadheni kwezvezvi panopamba kana kumboonao vana kana inoitaenjeye kana kutondiona hamuchatondioni hamuchatombondioni kana ndiripo chero ndikatozorowo lipistiki hamuchatombondioni nenyaya yamai chasura chaivo vandiudza kuti kana murume wenyu apedza zvaanenge apedza kana kugeza vagouya kuno vachinditora imi mbondiudzai kuti namai chasura munombowirirana pakuita sei mai chasura iclassmate yangu zvavanongoziva ndakakutaurira mai chasura iclassmate yangu plus mai chasura tichifamba tichina matero taingoshandidzana tose maishandidzana ko pamakaenda kuharare mai chasura ndo vanotori ndo vari kufambira nyaya dzeumambo muchirara pai muchigeza pai namai chasura muri vaviri tairara munodya handi tatafambira nyaya dzeumambo here saka maiti mumwe nemumwe anonorara kwake
kuchirara kwenyu. Mai Bepe. Izvezvi ndiri kugwisa kufambira nyaya dzeumambo ndinyazo kukuona zvakanaka. Unoona pane umambo. Kana zvemagadhini zvauchaiti wona une nyama. Muriyo chaichaiwo utarisa wangu uchizane mumavheji. Ndiri kufambira nyaya dzeumambo kuti udye une nyama wogara mumota. Haunogara mumota. Izvezvi maita sura vanga vachangotaura kuti mukaona murume wenyu umuzi auye nekuno. Unoona nyaya dzekuti maita sura macho. Ndovari kugadzirira nhaka yekuti uve neupenyu hwakanaka izvi. Ndovakukuudzai nguva dzekubva pano pamba kana kuti nguva neni kana kungondionawo kuti ndiripo kana pambedha chapo makutondisundidzira. Ona ndo zvinopa kuti izvezvi undikanganise nyaya dzeumambo dzangu. Unoona izvezvi mota yeumambo ikauya pamba wombogarawo mumota wombogarawo mberi. Kana maichasura varipo wombogarawo pamazasiti iwo gara kuchingoro. Nekuti maichasura kanto vanenge vachingotonga. Aiwa maichasura ndo vane umambo hwese vari kuita kuti upinde hauno kugara kumboitawo kuhotera. Ndichienda inini namaichasura ndo zvatiri kugadzirira kuti umbopindawo muhotera. Aiwa kana zvamuri kuita namaichasura ona mai Bepe. Aiwa ndikuzvifarira. Ndokugadzirira umambo hwakanaka naka. Ndikuzvifarira kana mafambiro amuri. Nguva ndira kutofamba. Aiwa kana. Ndikutombozvifarira kana zvamuri kumboita. Pese maichasura. Pese ndimaichasura rikuita. Maichasura ndo vari kuita kuti umambo uite zveu. Uite unoona wakutondidzosera kunguva uri kugadzira umambo wamuri kuda uwo. Mucharohwa futi zvakare. Iwe watotanga kuda kundiitira zire zvakanaka ndoinoita umambo wako ukaenda iwe windava usingadi zvakanaka iwe ndokurova iwe utsaka. Mukomana zvaakaita mukomana akati ari kubhawa akazwa Nawi ichitaurwa pabhawa ndizvozvo chaivo. Nawi aingotaura pabhawa ndopaakatozosvika isi chigara pasi tichitaura nhau dzedu ndobva ndozvakaitika Nawi yachona. Chokwadi Bepe anita iye Bepe anoda kuti ndidiko opengesa murume wangu izvezvi vamwene vangu vofa neBP izvezvi vari kungofenda vari kungodi iBP iyo yekuti mwana akupenga vari kuchema tezvara vangu vakashayika iko zvino mwana openga votofa. Kudzomuka tiri pameeting pasabhuku apo komana kutodzomuka kutorasha nyaya dai takazorwa kuti takumanya takumudzingirira kubhora uko bhora takumubata pakazava vana kuti vazvifamba sei iko zvezvimai vari kungofenda zvamoitaka imimi mangwana even chero tisipo motoenda kwaBishop handiti munotomhanyisa nyaya yekuti mukomana arapiwe chero tisipo kana tiripo tichaita kuti tivepo. Saka kwaBishop kwacho toenda nawo here kana kuti tega nokuti navo hatingakwanisi vanosara vari kumba kana taronga iyo tozoti handei navo taronga iyo tine chokuti tiwatakurise. Aiwa munenge magona mufanira kutibatsira ndimi masabhuku anoita kuti zviite isati charambe tichifamba isu regai tidzokere zvesho ndosaka muripo tiendai amai vasara kumba uko kwavana munhu hapana ari kuvatarisa BP yavo kana ivo chaivoka muvatarise muvape chikafu asimusanyanya kuzviudzaudza vanhu. Aiwa zvesho rambai muchititsigira muchitisimbisawo tinokunda ndosaka muripo aiwa zvakanaka aiwa tinotenda rudo rwenyu. Regai tidzokere isu. tikazoswededza zvese zvidhina zvikaisapo plus foshoro chawakanipawo chai chakajakwa iyo ndo yanga yakatonakaaonotitesise tatouya kuti tozombobata chigirafu nabhuru wangu baba mutondishamisa chaizvo ezvino mapleti ari kunyikinwa nenhunzi komaswera here taswera maswera sei mapleti ari kunyinyirwa nenhunzi imbwa izvi zvipamba vana havana kugeza mabori chiini mimi izvi ndakamirwa naBepe kuti ndiri kumhanya time dziri kuenda chazora chikwe nemukadzi wako vanewo aiwa zvekuti makaona vamweni muda kuonererwa ka madhatiratika zvebasa kati zvebasa madhatira kuti tiite aizwa izvenini kuchikona iwe chasura ukanichiteerwa nemukasudaro kanewo aiwa ini mweri juti rangu juti kuita sei iwe nguva yazuva kwenguva yekubasa ndikakataaaiwasikongwa izvezvi izvo zvacho wasikongwa ndanipesasa nemhuri hamuri yekuita ndikutomudza akadhaya kwa munhu kudzawatiani mite zvokumba kwenyu iwe chasuraabasa chavo kutakura nemhuri yako akadhakwa mani enda nayo mani mhuri yako mani endai kumba kwenyu ezvo Bepe akandimirira uko tiri mashure menguva andosanyadza ari kufambira dzeumambo
apa taura iwe mumira mani yaise kumambodzi kuita sekone zvino uya akanoonwa futi basa achita zvanga achidika pori chiri mwana nhasi ndizo futi kusvira zviro makanga mamutuma futi kukresi imi munoti makuda kupinda mbamba saka tichashandizve nemurume wenyu kana zvakadai atifuga ndifugi nemini handewe tofuga chii chasura kwako chikwatinya zvandiri kutaura siyana nazvo aje kumaonoita imari yekuma kwake chasura iyi orejira akabika nezuro revana madeko apa makamuripini iwe chasura chigone mukadzonge chasura chibvaipo tichibvaipo kani munokwara imini uchasura tukakaniwo Ashara kanikofuka chapa. Unochira iwewe. Ndinojuti futi. Unochorohwa here? Ndinojuti manta. Uyakaliswa uyu. Asa wakaliswa here uyu. Ashandiki nemunhu. Ushanda sei nemunhu akadaiwo. Zvazvipi. Madam. Kuchi chiri kuitika pano? Aiwa totendai. Totendai aiwa maibishop totendai. Kuchi? Basa racho ringe riripo rakakura. Aiwa dambudziko nyachatara tichifamba tienda kumbasi aiwa zvaitwa. Nhau dzinopedzwa nenzira yaMwari. Ndazodzidza. Utoshamisika. Unoshamisika ndauya sei pano ini? Aiwa watosunungurwa mwanangu. Madam. Asunungurwa. Mai Mateo. Aiwa nasi morarawo hope zvano zvakaoma. Ava ndakati aiwa nhau dzika idzi dzinopedzwa nenzira yaMwari. Wonodzidza kuti Kristu ndowapindire dzinokundika. Aiwa totendai maBishop. Aiwa. Mubatsiro vamwe vachazouya chero vasiri isisu. Ichairwa rwaMwari. Tutaura takufamba mama aiwa regeti tifambe iri ndo rinonzi simba raMwari. Mwari vanoporesa Mwari vanogadzirisa zvinhu ivo mbuni nekuti hondo yanga iri apa yanga yakaoma kwangu kusina hope dzekechira yanga isina kumira zvakanaka hondo iwe asi zvazvinoda apa zvanga zvichiitika aiwa achitaura amateo chataura asi zvazvinoda zvandakuda kuchikuudzai vanangu muchigara muri pamunamato nguva dzenyu zhinji nokuti mukomana uyu ezvino asunungurwa hapachisina chimwe chicharema kana kurwadza. Totendai Bishop. Aiwa tinokutendai aiwa. Aiwa varikutouya hatisina mazuva akawanda vanenge vauya. Mouya Big Sunday tine Big Sunday musi wa14 mogara muri pamunamato panonamatirwa vamwe. Iye mukomana muchinamatirwawo aiwa takutendai Bishop. Namatirwa. Aiwa. Noti nawe umambo kai. Andisi kutozonda famba sei kusvika pano. Aiwa zvakanaka aiwa ntoona munhu waMwari. Basa ngarikunzwe. Mwari ngaayo ngaende basa maBishop. Aiwa totenda. Mwari ndimwari wakanaka imweni. Maisimba. Mai Bishop. Ewo. Makasimba ere mai. Tinofara makadiwe. Tinofara isu. Parisei pamba apa. Aiwa parinani. Rakati basa rababa. Jehova vanokutendwa. Tinotenda. Ndinotenda nebasa ramakandivakira kubasa kwangu. Andiitika. Kumaini zvinhu zviri kufamba. Mwari ndavakudza. Ndinotenda chaizvo. Ndinoshaya kuti ndingatende nei chaizvo zvokuti imini nyatsoziva kuti Mwari vane simba. Iri harisi basa rangu, ibasa rakati ari kumusoro kudenga. Ichokwadi. Ibasa raJehovha, ngatitendei Mwari. Ipo pabasa penyu futi panofanirwa kuti mugare muchinyengetera kuti mhepo dzimwe dzitaramuke dzinoteverera mweya isingadi chakanaka iyai basa renyu richifambira mberi. Tinofanirwa kutenda Mwari neizvozvo. Aiwa tinotenda. Hakusi kugona kwangu, kugona kwani? Kwaishe. Chokwadi. Aiwa tinotenda nebasa rakavakwa naMwari. Aiwa zvakanaka. Saka mosara zvakanaka munhu waMwari. Aiwa tinotenda. Totenda. Jehovha wedzere pamatapudza munhu waMwari. Totenda. Amen. Totenda baba. Makadini maibisho. Nofara makadiwa ino. Makadiwa. Yewe munofara ino. Tinofara. Wakadikwa view. Kwabia kwa right. Maichasura. Ndati ndinyatsokutauriraka kuti aiwa inini nezvabhebhe ndasiyana nawo ini ndakuenda. Ipi mabhebhe musadondira mafanisi. Aiwa ndiri kutotaura chokwadi. Mukutoreva kuti nabhebhe matosiyana. Ndatosiyana nawo handiri kuona zvinhu zvangu zvandakatakura izvi. Makutoenda. Ndakutoenda nokuda kwako.
Machasura mukati makutoenda zvoti ndakutoenda. Kana maenda mugari maendera kuti zvoti mangwana mozodzoka. Handidzoke. Dzungura nyiri mai baby kana maenda motoziva kuti maendera kuti zvoti maenda mangwana mozodzoka. Andei vachasura. Nai vachasura andei. Ngasirotedzerana kusera kuramba dzimba zvavava. Vakawanda vanhu vakutodzitsvaga dzimba. Handei kaba mwana handei. Nai vachasura handei. Nai vachasura musikunzwa zvandiri kutaura ngoda mvura taura kuti handei chi. Makutasana namai baby asi makuda kutorana futi namai baby. Imi vachasura ina mutonge makadzunga ire handiti fuza remurume ndikutaura kuti handei ko mukuramba makamira ipapo se. Nai vachasura. Baba vane ruchiva risina nebasa. Imi ndonyeka dzandakuudza dzabhebhe. Handiwakona pausika manje. Dzabhebhe dzekudi? Waona padzausika. Dzabhebhe dzekudi? Zvabhebhe zvapinda papi wabhebhe tikuronga nyaya dzekuti titore umambo. Motora nyaya dzabhebhe dzapinda papi? Mune makutorana namai bhebhe futi matifambi tiende kumbapo. Handi tiende kumba. Dambudziko randina ndere marwadziwa nekuti mai bhebhe vakuendaka. Ayo. Ya baby ndakudza kubva kudhara. Iyo ichakutemesa musoro. Imi nyaya dzatikufambira naye baby hamusi kudziziva here? Asi makutorana namai baby. Mazosika maramba mungavatarisa chamamuna kavatarisira chi? Nditorane navo. Because iwewe ka kubva pese ndaimira newo ma-elections mese muyamuya. Vachasura. Kukansela pese paya kumaloji ndo nyaya. Bogara muchingondifungira. Bhebhe munoziva kuti nyaya dzeumambo dzatinokurwira apa. Asi moramba muchingotaura. Taenda kunorora kumaloji. Taenda unodini. Hamusiziva kuti kufambira nyaya dzechi. Hapana nyaya dzeumambo apa. Vana hauchagezesi, hauchabike, wangwa chinhu chongori pamba chingoti kwai vabhebhe. Saka ndichizodini nokuti ndangwa chinhu chingori pamba. Vana vekuti une vana iwe. Une vana unodudza zvevana iwe. Tautaura tana vana ini. Ndikuti vana ndindakatakura mudumbu mangu. Saka unotsaka. Saka sida kuti dai zvinhu munomuka zvachinja nhau yedu yese ienderere mberi ine gwara rakanaka. Aiwa ndizvo. Zvekuti chikafu chinopiwa vamwe chinyimwa vamwe kwete tiite zvinhu zvedu zviri pamwe chete. Aiwa ndizvo. Isusu tikutonyanya kuda kuti vese vakaiswa kumahonyengerana kweso mambo vachigadzwa zvese zvipazo zvakaitwa zvese nabhebhe zviya achimbunyikidza mutongo icho kwadi anga akutonga nepasi ripo. Saka izvozvo ndo zvatisingadi muno mudunhu. Ndosaka tagadza vedu chief icho kwadi kuti timirire vamateo vaboye changamiro yedu ndizvo zvochaizvo. Inini umwe aida tombotongawa asi ndakazoona kuti apa ndogona kukundikana. Asi ndakazoona kuti mufana wangu sezvo ari aifamba namudhara anogona kuziva zvimwe zvakawanzika zvimwe zvokuti anogona todii anogona totonga zvinhu zvikatofamba zvakanaka. Saka ndangoti mufana erega ambodii ambosusukira zvekuti ana ake chikoro hatinyanyi kuzvitsvaga zitereka asi anongodii anongosusikidza tichienda mberi. Tinotozvitenda kuti muri imwe chete vabatana handiti takuvaka musha wedu tichienda kumberi handiti. Aiwa tiri kufara zingaiti nekuti mhuri yekwaMateo vabatana. Handikuona vari kuzvipupurira tine urombo nekuti iwo changamira havapo asi vatuma mumiriri wavo muri kumuona aripo apa. Aiwa tinoda kuzvitenda zvakanyanya. Anomuona kwese uku kumaona rodhi yakagredwa zvakanaka. Ndima mumadevelopment nevamwe vari kuchera musingatenderwi vese zvikumiswa wotanga vaona isusu masabhuku handiti. Kana nyaya inyokora muto zvakanyanya vanenge vakunoonani changamira. Ndona uya takamirira izvezvi kuti vice president vachingouya vachinge vakangogadza changamire vedu takuchiziva manje kuti mafambiro edu tikubvepi tichiendepi. Ini yangu nhau ndeyekurima kuti dai panouya vice president paipai chachererwawo zvibhorani panapa patakanyora panapa izvo zvida kuti titi vanewo muno kune wanga wakatiza muno kuti muno mamushandike wakurambidzwa kuita sei zvawanga kuita asi kuti vana ngavadzoke kugadzwa kwaMateo muno musha unoyu. Midziyo yawanga ingatengwa nababai pamusha panapa ione kuchishanda. Kuuya maoperators vanenge kudzidzisawo nemishini marodhi edu abva agredwa zvakatinakisisa vanorwara ofamba usiku zvakanaka zvinhu zvoendeka.
saka kugadzwa kwaMateu chinangwa chakanaka chinobudisa budiriro munharaunda munomu. Ndizvo zvekuti vana vemunharaunda hapana achachema kuti aiwa hamuna mabasa kana chii. Aiwa tinozvitenda zvokuti vanenge vakuwana mabasa. Ndizvozvo tinozvitenda kuti chero takanyorera tsamba kuna president kana vice president zvinopindura. Anoona maJCBS aya akauya maningire maskaveta akauya takazvikumbira izvozvo zvakauya. Saka disturbance yanga yapo ndeyekuti changamire vakashayika nditi. Asi iko zvezvi takufara tikugadza mumwe mambo mutsva mwana wavo waMateo. Asi ndizvo shoko rakanaka kuti nditendo pamusoro pazviri. Mhuri yaMateo iyi midzi yese iyi vakachengeta. Imwe mhuri vaitengesa. Zviripo zvese hapana chakatengeswa, mota dzese dziripo idzi zvinhu zvavo vaichengeta. Asi kakusawirirana kawo vakabva vasiya vabatana. Isusu semasabhuku tiri ziso reutungamiriri hwese kusvika kuna president. Saka isusu imimi semimi majournalist musauye kana paita mamwe maprograms ekuti izvezvi kwava nemadevelopment ari kuitwa handiti motanga kuda kuuya kutora muchidii handiti uyai munhamo nemurugare tinge tiri tese pese pamashure pazvinhu zvava zvakatiomera hatina kana kuona kana hwani journalist akaita kunge inini ngatishandidzanei chero makava tichichema svikai tichifara svikai nekuti tinokudai kuti musvike saizvozvi munogadzira nharaunda chikupewo zveduwo zvichemo kuti mune maya matiri. Pane imwe nyaya zvekare iri kufanira kuti igadziriswe. Tagadza mambo wedu handiti kune vese vakazvigadza mahonyengerana toda kuti vese masabhuku ese akagadzwa naBepe vadzoke bhozi hakuna sabhuku anoita vanhu 13 vanhu 12. Aiwa izvozvo ndo zvatisiri kuda mudunhu medu muno mambo Mateo handiti. Saka toda kuti kwese kumahonyengerana kubviswa vanhu. Ndoshoko guru nerimwe zvekare imimi majournalist munofanira kuuya munhamo nemurugare handiti. Takati challenge kuti izvezvi takukuonai nekuti pava nemamwe madevelopments kumashure kwese kumai musingaoneki handiti. Saka tinofanira kukuonai munhamo nemurugare handiti. Ndizvo ishoko iri mabaya dede nemukanwa totenda. Saka nyaya iripo ndeyekuti kuya kwamaita kunokosha nekuti makaona pakanga pazengezeka paya chairemerwa tiri tega tichienda makomba tichidzoka chidi. Saka kuya kwenyu cheteka uyai tiri makomba imomo muuya tiri parugare nauyai inobva yanaka nevari kumusoro kwaona mvaona kuti zviri kufamba zvakanaka. Tokutenda president aiwa shoko ticharisvitsa kumusoro. Tokutendai kundigamuchirwa kwamaita chokwadi nemo kutsika kwenyu pane kwari kuti tiri vanhu vane hunhu dai tisina hunhu kanga musina kuuya. Tinotenda totenda madiro andokuita emisabhuku ndokuda kuti munoivhiya muchitanga nekumukwe icho kwaongoperera pakanaka. Ndotenda chakanaka manza epedzizipo. Okay manza epedzizipo naye chiifamba irandika yapera zvakanaka. Mhai tiri kufara chokwadi. Izvezvi basa rave pano nderekugadzira musha wose zvakaita svondo rino rese kutoti pane mvura pane madzimambo kana ouya ana president kuti vasvike pakadai pari kutyisa apa. Aiwa panogadzira atimona kusiya makore akawanda zvinhu zvakadai so zvichingoshandwa nevamwe vachingoita zvavanoda. Kana pasina babaka pakaoma. Izvo zvandiri kuona vari kutogadzira magadheni vatoita vari kutogadzira. Asi zvinotaka kutoda kuti paite green. Vakomana vose vari kuseruka vari kugadzira kwose kuseruka. Handiri kufara vatete. Aiwa zviri nani. Kamufariro kandiri kuita izvezvi ndekekuti dai zvikafamba zvakanaka handitika akangoiwa agadzwa Mwari kudai aiwa zvichagofara chaiko hakufara changovapo kugadzira musha kuti vanhu vakauya pachazara vanhu kapa svondo rino panozara vanhu apa kana iyo rumbovatai akati mai chokwadi ndinda kutogadzwa akati ndikati ndiwe mwanangu asi uyu wamunoti Bepe ndatodi umambo waida kutora mutemo kuisa muhomwe yake vatete mazviona ka zvose wakakumpa zvidhindo zvose wakatora aiwa nyange zvakadaro watokundwa ka
zvidhindo akaviga akadaro chichi akabudisa mari haana kutora zvanzenyu ndo vachandiuraya nebp ndakati gadzirisa izvo mukoma wacho wanga wakatakura makadhosi wakaenda nawo zvino akaudzoka nawo akati mai ndauya nazvo tigadzirise ndikati mauya zvakanaka vanangu bhepi ndiye wakanga andikanganisira musha wangu handiti kuti mwana wangu wanga wapingisa kuti kufurira uyuyu kuti atonzi ndiye akuda kutoenda paumambo kona idzongangadza mazuva ano unopiwa zvimari wakutopindisa mwana munhu asa bhepi wangu watondipindira musha mangu zvisirizvo shuwa mwana wangu vatete ndandotogwadziwa kuti nhai vedu veko ndodiko ini mwoyo wangu waigwadza mhani vatete asi manje mwari haasi womunhu wani chokwadi vatete dai mwari aiswa muhomwe nemunhu tese dai takaparara saizvezvi nokuti izvezvi ungati pane nyama yairarama mwari ndimwari andinoona kuti apedza kuita zvese svondo rino tiri kugadzisa mwana ari kugadzwa uyu kufara vatete zvokuti handidozivi vatete mwari uyu mwari ndomutenda zvokwadi shuwa mwari aswa munhu mumwe ndomutenda mwari rinoona ivi kuti chaakaita chii asi imi vatete kana mosangana nevana vehanzvanzi yenyu wose mugara nawo pasi kuti vabatane handi munoona izvezvizvi mambo mafiro avakaita kuti mambo vakazorora asi vana ava vakasabatana kana iyeyu unoteera baba wakewo zvino kana uchinge wateera baba wake riro ziso rangu moti ndodiko nai vatete mukasaparara ire aiwa kutevera ateveri aiwa kutevera ateveri mari hadarozvo mari haranga achingorwazvo ndakapengesa kwa mwana wangu vatete ndogwadziwa kanini aiwa musambozvinetse mwari ndimwari wokugumisa hondo amuzvioni handi munoona nechepapa ava mapari kugadzirwa hatiri kutomirizika chaizvo ndakatoti vakomana ivavava mirizikai mugadziri handi munoona izvo zvimapuwa ngarapa takatobvisa mamwe akaswa nechekuseri uko kuimba yekuseri uko imba doko iya yekuseri uko saka toda kuti tikavhura pese apa kuitira kuti kana idzo mota dzapurezidendi dzouya dzopindawo pese apa dzichipaka apa nekuti mota dzavice president dze dzakawanda kadziya zvose zvikliwe panake paonekerewo taitoti titsvake vamwe vanhu vokuwanda vatete tibatsire pangapera nemunhu nemaoko matatu era hazviti zvipatara zvedu hazva zviripuwawo sekunuza kumamisha batiko zvino zviri kutosimukira ndananiwo asi tatongosara kuti tisirwoka magetsi kuti zvinyasofambawo but zvimwe zvese zvaraiti takavakirwawo mawadhi dakanaka maadmission tiri kuita zvese saka pachangosarawo nchekuti tidonhesirwa magetsi kuti basa redu rinyasofamba zvakanaka ndo zvimwe zviri kuti vhiringidzirwa basa nhau dzemagetsi zvichireva kuti muri kushandisa masola ndo atiri kushandisa saka kukamboitawo makore zvinhu zvobva zvaitawo down mishini yedu haichashande zvakanaka saka muri kuzvigamuchirawo sei samambo munywana ari kugadzwa aiwa ndotofara kutoti mambo vagadzwe nekuti mambo murume wangu ndakatofarawo kuti akasharwawo akasarudzwawo kuti aite chimukai mumuri mavo kuti aito ndiye atonge waite mambo saka ndotofara zvisingaiti saka zvino hamuzosiya basa remuchimhanya kumhemberera aiwa basa tingazosika zvese zvinokosha zvese zvinodiwa utano unokosha umambo unokosha saka tingasiyi ino takasiya ivo mambo vacho vakarwara vanozorapwa nani hapana saka vanhu vari kuzvigamuchirawo sei aiwa vanhu sekuonawo kwangu zvozoita sekuti ndiri kutaura ndiri kusaidhi kwemurume wangu asikana ndiri kungoona kuti vanhu vari nemufaro tinotenda nemashoko amatipa tichafambawo nawo tiendisewo kumusoro sezvo mataura ishu yemagetsi tichaitawo push up kuti nyaya yenyu isvike kumusoro saka ndezvipi zvimwe zvinhu zvamuroda kuti zvinge zvichiitwa pachipatara chinochi zvimwe zvatingadawo mishini yakaita seyema-x-ray bcause izvezvi tiri kutiwo vanhu kana vaida x-ray takutovatransfererawo somewhere nenhau yemagetsi plus mishini yacho ndo zvinhu zvatichingodawo plus mawadhi edu akawanda mawadhi evarwere kumalabors izvozvo aiwa tinotenda nehurukuro yataita sezvo makuenda totokukurudzirawo utano imajournalist kwezvino kune chando flu yakati kuye ndoti vanhu vapfekewo zvinodziya plus tokurudzirawo protection murikura titorawo makondomu protection kwamofambomakutityira aiwa utano hwakakosha zvine kuti uri journalist hazvinei uri mambo hazvinei
kuti uri chii utano hwakangokosha saka totongokurudzira utano sekuti masvikawo pachipatara. Tinotenda nemashoko amatipa tichafambisa mashoko amatipa kuti aende kumusoro. Aiwa totenda. Saka rakadii kubasa? Aiwa basa riraiti zvaro. Zviri kufamba hazvo. Aiwa zviri kufamba riraiti sekungodaro. Mashoko amatipa tichamachengeta sezvo kawedha akazvinyasoita zvakanaka. Kunze kwechokoroti kunotonhora. Saka vari sei vanhu munharaunda mamugero? Inoswera ndiro pabasa saka handingazive zvangu vanhu vemunharaunda ndoziva vanenge vauya pano pabasa toendawo kumba kwasviba kana watiri panaiti. Zvosweriwo takarara nekuti tichienda kumabasa naiti. Inga vakomana munoteerera zvinenge zvichitaurwa chinhu chiri kubuda zvakanaka ichi handitika. Saka zvachiri papapa toda kuti tiise chimwe nechekuku handitika. Danga renhingirire marenguruve tozoisa nechekuku handitika. Kuitira kuti zvinhu zvacho zvinyatsoita zvakanaka naka handiti. Handiri kuona kunge hapana chimwe chandiri kuona chiri kushoreka panapa. Handiri kuzviona basa munogona vakomana. Munogona handiri kuzviona. Zviri kuita chikafu munacho kapanapa handiti. Chikafu tinacho mudhara kana tapera tokuudza. Noti ndinotora nguva yakareba ndisati ndasvika panapa. Hatidi kuti muzofa nenzara kana kutengesa maturusi. Maibhi ko makadi. Aiwa tiripo zvedisu. Zvinofadza kuona izvi. Zveshuwa ndo zvandiri kutoona mutasvikawo pano. Kwakanaka hako. Kumba uko hakuna kumira zvakanaka uko. Chii futi? Inini navabhepe takasiyana izvo. Oho, ndabva ndarangarira. Musi umwe wandakambodarika nepamwe paitwa kadare so. Paimbotaurwa zvoumambo so. Ndo zvavanga vachingoita izvo. Asi ndakazviona kuti hapana kwazvinosvika izvi. Zveshuwa kuti asi zvichafadza ini manje nekuti maita sei? Ndadzoka. Zvinofadza chaizvo. Aiwa inini munozoti kuuya kwandaita uko. Kumba hakunombomira zvakanaka uko. Saka zvikureva kuti makatosiyana navachasura. Takatosiyana navabhebhe vaya. Ndisaka ndazviona manje kuti mapfekero amakuita mazuva ano haasisiriwo chaiwo chaiwo. Wamuone nemapfekero zvakutondiratidza kuti zvechokwadi muri mega. Takasiyana izvo. Izvo zvandiri kugara pahanzvadzi yangu pababata wandapo. Ndopandiri kugara. Saka zvebasa zvamaitaura hazviite. Tauda kuita zvinhu chaizvo chaizvo ama. Kudaro ka. Chaizvo. Tombowachepesa because hazvingaita kuti munganzi mimi mukadzi wamambo saizi yamuri. Shuwa nezvandiri. Aiwa. Saka chione zvatakutoita kuchena kwacho ka. Regai tichigadzisa chisiyana inazvo zviya. Hazvichaiti zviya. Kana kutomuona handitodi nemavende aye. Handichatovhodi kana kuona. Saka nyaya takuita ndeyekuti imimika tienda mutenga dzimwe hembe. Maita basa zvenyu baba. Aishokwadi. Aiwa musapugame. Aiwa. Ende mandiratidza kuti muchandichengeta zvakanaka. Nenini tinogara zvakanaka. Chokwadi ndiri kuzviona. Muzendeishuvira kuti bhebhi ndingamusiye seiko ndiwanawo murume ane mazina akakwana senyu. Aiwa nyaya iripo ndeyekuti pane zvimwe zvinodzivirira kuti munhu ubudirire muupenyu. Ipo pai vanokudzivirirai zvakawanda muupenyu wenyu. Handitika. Kusungirira ipapa. Kuti isarasike. Ende maita basa pandinotsvaga bhutsu. Imimi moita sei? Munotenga nhingini mbatya handiti kana matenga mbatya tozosangana paya tinoonana kupi? Kutauni manje zvakanaka kuHarare. Handitika mufambe zvakanaka. Aiwa ndichaita zvakanaka yamai. Hatida kuvachipisa. Ende ndafara mufunge. Ichokwadi icho. Kuratidza kuti muchandichengeta zvakanaka. Inini ndichakuchengetai. Kwete zveumambo izvi mufamba zvakanaka mai. Ndaitoshuvirawo kuti murume anopfeka zvakadai ndinomuwana kupiko. Aiwa varimo vanowanika. Vachiziva kuti vachakupa pamberi. Vanowanika ichokwadi. Ndichienda. Aiyo zvakanaka yamai. Ichokwadi here chaumana. Baba vashuwa tambisa munhu akadai so. Vakachena iva vachavashaya amai vavo. Komukomana warara here mukati umu? Aiwa. Sajenarisi anobva kuHarare iye jenarisi wemaTV nemaredhiyowo. Hapana zvimwe zvamagona kutigira werewo kuti semadzisekuru ekuno kuti vanokubasika zvo. Aiwa no baba tauya kuti tibvunze kuti muri kusvika muchiro sei sezvo muri kuda kugadzirwa mambo munyowani mudunhu menyu. Kwesinozvidii tinongotambira zvine zvauya kana panoda kukambirawo mambo achazoya vice president achapedza zvese. Okay. Asi vanhu vari kutiwo kudii muno murai? Vanhu vanombopokana vombodidi asi konese kuti zvitanda ndezvei? Aiwa mishonga ndorapa. Kune vanhu vanovatabidzwa vakasiyana siyana kumbako. Vada kuvhurwa masuwo
Pana chatokosara ndotoona uyu uchipatara sekuru chamboti kati mava ready here kuti titange interview yedu because ndichange ndichikutorai video interview yechizvi nemaererano nemambo arikuda kugadzwa plus kuuya kwa vice president ndakainzwa saka mava ready here nditori ready kare okay fine saka tichange ndichikurekodhai sekuru kurekodha chizvi video sekuru video unoda kutora video saka ndikuda kubuda izvozvo muri kubuda pa TV yes sekuru saka aiwa gara yenyu pasi sekuru gara yenyu pasi sekuru okay aiwa zvaita sekuru ndizvozvo sekuru yes sekuru zviri kutobuda izvozvo okay toda kubvunza kunoku maroads zvikoro nemaclinics zvakamira sei kunoku zvoda ndakamira okay taura yenyu sekuru iwe maisuzene unozopedzawo roiko iwe vana notumira 5 takatumirwa yemafuta iyo yanga yatopera musadaro imi kuno wewe tinoda zizi riripo ndichambotiyai kumbomba iri asi rinouraya ndori yari kwabhebhi rere chikule chikule wakanditi iwewe ndichagadzwa umambo handina kugadzwa umambo wacho 2 ndikakuti iwewe ukati mukomana uchapenga haana kupenga iye zvino mukadzi wangu wakaenda saka kushanda kwacho kuti iwe chikule kushanda kwacho kuri papi miandikuakispenara bebe ungadiuraya ndakauraya munhu ndida kupengese munhu neskati apangati mafureshi wakati pamari aiwa kana tangoti mauya dzime matongouya tichita right nyaya iripo chamari nyonga yawanda saka indaona kuti chamwari ndichikupa zvinhu zvani zvababa sezvo uriwo unofanira kuzodii uzotungamira saka indaa kutokutambidza chi zvinhu zvese zvababa kuswera mangwana vice president kuti saka iwe zvose zviri papa tonga goise kunobva ipapa ndozvinhu zvaitonga nababa makadzi ekubhengi chi zvese zviripo ipapa zvanga zviripi nguva isezvichakambao iwe chimbomira nguva yose tichitsvakambao mamusvira zviripi zvazviripo handi munoona ndozviya zvandaitaura pokushayika baba paya kuti ndakazosara ndopinda mumba zvinhu zvose zvakanga zvaenda nepamwe pasina kana chiri kubatira panzvimbo imwe chete ndakatongozosangana nazvo hazvidi kudaro manje asi zvazvakatochengeteka nokudai zvazviri mumaoko akachongwe zvakatorashike zvakatotengeswa mari yababa tisukuiwana kuchengeteka sei nenhamo yese iri pano izvozvi ndo zvanga zvakatoita kuti titambure tiri pano pamba zvairasika sei ndindaichengetedza ini samai pamusha pano ndindaichengetedza kana iye ndakaenda kuchikoro ndaigona kutozvichengetedza kwezvo zvekuchikoro zviri kupinda papiko nekuchengetawo zvinhu izvozvo munhu akadzidza izvozvo munhu akadzidza vanangu kachongwana vanangu mirai ndikubatsirei dai umambo wacho waipiwa vanhukadzi teererai ndikuudzei muri vana vangu hazvina mhosva kuti baba wenyu havachipo ini pano ndindasara ndiri mai venyu mukasandinzwisisa nekuti havasi vedu hapana kwatirikunetsa vice president wacho andogadzirwa zvinywana imukoachitora munhu makore mangana aiwa kusiyana kwamamai hazviri kuti gore rese munazvo zvokusiyana kwamamai zviri kupinda papi izvozvo mukagara ipapo mama ari right kutsanangura zviripo nguva yese paitadza kubuda kuti handisi mai venyu akakuchengetai pano ndiani muromo iwoyo handidi kuunzwa ende inini pano ndoda vanhu vanonzwisisa nekuti izvezvi kana vice president vakauya vakaunzwa muchiti yowe zvinozobuda itondipa heyo tione ndibate makadhi acho angazorashika mukunaverengere mai apa kuverenga ndopaa nchingotaura kuti zvinhu zvofanira kugara maoko angu emunhu akadzidza asvikatasinosarudzana panaakanaka here pini yemakadhi aiwa ndiro ngodaongoone pini kachonge pini unogona kuisatirya pamusha ndiri kuda pisi munondinzwa here imi ukuzvinzwa mama tingotaya kungoti vaenzi vanouya mangwana usvika pano muri yeye zvinobuda iwo ngo uri kujerusalema manje
wadzoka handiti kana uchinge wadzoka iwewo chirega kuita zvokuti vanhu vese vaziveainongori pane kuti agona kupinunura chero pina naye agona kupinunura hazvinzwaro munogara pasi nemunin'ina wenyu handiti kana tikaenda kunotora mari kubhengi munofana nzara here pano pane musi wamakambofa nzara kunguruwauya kubva kujeri pane musi wakambofa nzara kosaka izvi zvinhu izvi zvoda kuchengetedzwa vanangu regai ndikuudzei chinonzi umambo chinhu chakaoma baba venyu vanga vakashinga maingoona ndichingodzungara ndichera mashure mao ndikatorwa vakadzi hobho mashuromo vakadzimara vakavasiya vakaenda nanhasi ndiri pano zvinoda kushinga umambo wasiya nebaba sho handi munoona nyarara mai vataura kurwara kwaakamboita fundo handi muri kuona kurwara kwaakamboita munin'ina wako zvinhu zvakambotishungurudza kwenguva yakareba asi toda kutotenda Mwari kuti zvinokaya nazvo iwo wakadzokawo hanzvadzi yako iripo muchigarawo pasi muchimudzidzisawo paasingagone muchidini baba wenyu vakaona kuchikoro here aiwa asi kashoko randoda kukuudzai vanangu hazvizikanwa handimuona baba wenyu vakangorekana vangotoziva kufa kurara hazvizikanwa ndogona kungomuka ndakanyarara kamutaura nyaya yekuti ndichafa kamutaura nyaya kuti akwetezve ndoreva ini kana muri muchafa ndoreva ini ndogona kumuka ndakanyarara uyo achafa asi ambotonga kana ini ndichinge ndinoda kuita zvokutonga pada kutungamirira vana ndinoda kutonga vanhu chimbowaizvi kana ini ndikamuka ndisisipo pano mukagara muchiita zvamuri kuita izvi hamuna kwamuri kuenda kana iro dunhu rose mungaritonga mukarikwanisa here asi mukagona kubatana mukaita chinhu chimwe chete ndozvandokukumbirisai asi mukaita kuti ini ini nokubatana nevanhu ndobatana navo sehama dzangu but vana uyu usina iwe chimbonyarara iwe kutaura usina basa pinda papi naye mama chimbonyarara kana kuchapisi nevana vangu vazivana baba vaende kudzimba dzavo go to their fathers ndozvambotaura zvekuti mwana ana kudzidza uri kurambire kune vana kuna baba ati mama ndimuri kumuona nyaya dzandikataura zvamasindikiyo vakauya pano ukawanyima mwana baba godi vauya wanyima mwana. Why do you say that to each other? Ali mazora kuchikoro chakakosha. Kuchikoro chakakosha. Undidzidzise wewe. Unge wanda kudzidzisa. Unofana ngoziva ndichokuti pano baba vangu ndoita zvandinoda nepa whether ndikaenda vana 10 kana 15 vari pamba baba vangu. Manje vanhu vanodzidzei kwa kutungamirwa neni. Dai baba vasi. Brazi uyu anga kudzidzisiwa asina kudzidza. Anokudzidzisa sei asina kudzidza. Mbondi wai. Mbondi wai pano. Kudzidzawo futi munhu anopinda. Taure nyaya iripo yeumambo kwete nyaya yekuti vana vangu vapinda papi. Kumashopu uriko. Chimbonyararai. Iwe uchimbowisisa iwe. Ndareke ndamuwisisa ine. Ita wazipinda hanzadzi yangu pinda. Pinda. Usisi wakaita sei? Uri baba pinda. Wezatata kazvitora. Dai baba vasina kufaka. Namu yavakandisira ihuru pano chokwadi. Ndoikunda iyi. Ndiro wandoze kwa ndo ndakambopenga saka ndakapenga. Chimbonyarara. Kambopenga ntonga. Chimbonyarara. Kambopenga saka. Iwo wanga uri kujeri. Hauna chaunoziva nyarara. Iwo wakambopenga nyarara hauna chaunoziva. Musada kundikwidza BP. Kupinza yanga ari kujeri. Akambopenga ntonga sei. Angari kujeri agone kupinda nekuti hachi. Unangari kujeri. Hadi nani? Azvitotenderwi kuti apinde paumambo. Nani? Umambo. Mosha dzako dzakawanda chama. Umambo. Kana uchinzi umambo. Vanhu pai. Iwe imbonyarara iwe. Imbonyarara iwe. Chila mabini. Mutongo unoita mambo wakapenga. Vana vandakabereka sei kona iwe dei. Ari kuziva ndakapenga. Ndakatopenga. Mambo akadai. Mama tiadi. Ndikona umwira tipa ipa pandakapenga. Mangwana vice president ari ngatiite izvi zvakayonita. Vakomana. Munowacha. Ngatiite. Nhumbi dzenyu mangwana muonekwa makachena. Sutu yakauya. Sutu yakauya ikanzi nemai. Iwe sutu yakababa wako iya irimo. Ndakaichengeta. Ndaifunga pando boilisa dzangu adzinoenda aiwa iya irimo sutu yakababa wako iya. Asi yako chaiyo wakapuwa iwe. Yawakapuwa chaiyo. Yakatorwa zvina bamunini wa. Yandakapuwa nani? Yanga yanzi utore kai. Namukoma Kiribeti. Yakatorwa na bamunini. Na bepe. Uenda kubona bepe. Akatora chidindo. Yakatora nepona baba yeumambo ya. Zvese hembe dzeumambo dzese dziri kwa bepe. Tinotanga panyanya. Iwe dambudziko rakaita ndekuti iwe wakaita mukuru asi ukabvoenda kucheri. Ndobva paipa zvino. Sandobangira nyaya. Ungadai usina kubvira waenda kujeri. Chitupa hamuna. Ungadai wanga. Ndiri kutotonga izvo. Dai uri pa. Dai muri mukugadzwa. Chinzwa zviri kupo manje mwanangu. Sora nhasi ndikubatsirei. Kuti 1 chitupa chacho ungasoti watora. Mai vako pai vakangozongobvura mwai vakakusiyai vakaenda. Chitupa baba wako kati ndianotoresa. Ndakutomira izvi zviri ndokondika notoresa nasisi. Azvibudi.
Sisi vano zvinokutoresa sei chitupa ini mai ndiripo. Anti kunongodiwa masene makafanana. Chero pakadiwa masene makafanana iwo ausiri wakabereka mwana. Akabereka ndini mai. Ande zvemadhiri ere mungobvisa madhiri munoramba mungoti madhiri. Mugoita madhiri makajese mara ndo amamina. Akakana dhila manjaka kana dhila kamudhila. Dai kakapega dai kakachipega izvi. Kamudhila. Mambo dai zvinoitwa vanhukadzi. Dai uchingodhila. Saka yose odhila. Imi vakomana imi utai mugadzirise posa mangwana kana vanhu vakasvika amene vakomana ndati vagadzire kusero asi munoona kavanangu mukaenda kuseri kuya uko kuseri kune imba yekuseri iyai kune zvinhu zvakanga zvakasiwa iko kuna sekuru. Saka pane vakomana vakambouya paigwara ndikati vaende kunorara kuseriko. Zvino ndakaona sekunge kune kwakambobiwa biwa zve. Mumbonotarisa. Muona kuti kune zviri pa iri. Ava vana ava vanotondiitisa kuti ndiite BP pano pamusasa. Tikwazisei kana iwe vabhebhi? Kwakanaka here? Vabhebhi kwamakazoriga munhu achigadzwa sei kokwerei? President vakauya muna kundiudza. Ukwane iwe uraramba uchindipa stress apa pandiwairayira mukadzi wangu uchimurayira kana bhebhi apedza kugadzira auye ndakatomumirira apa pauri kuramba uri munhu wakaita sei? Asi makutokonana neni futi vabhebhi tasingawirirane apa izvezvi mukadzi wangu atorwa naMP uko kuramba uchingondidzimba. Vabhebhi mukasore muchitesa zvemukadzi akaenda uko vakadzi vakazara ndiri murume here panapa nevabhebhi. Wajaira kazvechipambi zvako. Nhasi uno makwane iwe mukadzi ukwane wajaira zvechipambi zvako anotarisa ndokapa kuti mhuri yangu iende. Koma kutondijunga makanyanya kudzungaira saka makatizwa nemukadzi. Murume wako kwete kutonga. Ita wakaita sei? Vachasura vandozoti handibatwi. Ndozvawajaira ini handitwi izvozvo ndoda kutotevera wangu mukadzi. Vabhebhi izvezvi imba yangu yakapara ndakadzingwa nemurume nenyaya yendaita nemi. Saona kuti tese tiri pambi. Makanyanya dzungaira mbozvi panguva yekumbogesawo monde kuti mukadzi adzokere. Aiwawo murume mukuru zvino zvikuda kupamba umambo usiri hwakene. Yamunodai mimi neniwo ndinoida. It's okay. Saka iwe une chiko chamari ma-ice cream ako. Umba mune vanilla nechocolate. Alright, isa ma-twins. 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 Alright, abomda. Ma-twins. So usona two panapa. Kaka. Aiwa, masimbisa mdarabodzi. Pakaita. Yeah, wenza ma-flavor. Yeah. Good. Nati vanilla kanda. Yeah. Alright. Vanilla yacho inatenda kure. Ndakwenda kure. Dada hapo. Yeah, good. Waona manje. Oh. Shit. Manje pakatoipa mna. Change mawani manje. Bra kende mutrate dora. Yepana kwa dora. It's okay. Wasimisa ngoma. MP. Mambo ndepi? Ndiona ndau yawo MP. Ndainga madam. Madam? Kunoko? Ndakanzwa kuti my baby vari kuno. Makavachengetesa kuno? Ndakanzwa kuti muri kumachengeta kuno. Aiwa, kuna madam wangu kuti my baby. My baby ndirapiwa. Vakaita sechimiro chavo. Mdara handiti ndakanzwa kuti vari kuno my baby muri kuchengeta kuno. Aiwa, ida ndichengeta mudzimai wangu chete ndiwa ndinaye pana. My baby amuvazivi here. Panofana mai kubva kure chete. Mai kubva kure? Ndakanzwa my baby vari kuno. My baby. Aiwa. Awa vasiriwa. Awa vanenzi mai kubva kure. Matabhomda ramasimbisa. Zvakanaka mukomana.
handinoona mwana zvanzi yangu zvawaitirwa izvi zvatifadza iye zvino wagadzwa umambo wochikura izvozvi wave mambo tochida kuona kuti ndiwo wave baba futi vehama dzese handitoona kuti vice president vakauya vakakugadza zviri pamutemo saka chizvibata ezvino ndinofara handinoona wakagona kushinga ukachengeta zvinhu zvese izvi dai wanga urimo wakatengesa mazimota aya makatapila aya tete chamunofanira kungobudira mwana wanzodzenyu pachena because Kachongo haana kana kudzidza ndiye munhu wamungati angaitwe mambo yeye kana munhu atogadzwa umambo unopiwa uchenjeri naMwari umambo hwakabva kuna Mwari uhwo hakuna kungobva kuna vice president ukaona munhu achinda paumambo wagamuchirwa naMwari watendwa Mwari ndiye achamutungamirira teteka uchenjeri pane paunoiswa kwete pana Kachongo apa iwe wakatadza kuchengeta imba yako danga unochenjera wakachengeta imba yako iwe haisi zvekuchengeta nyasi wakatadza kuchengeta murume cheche wakatadza kumuchengeta kwapa totaura nyaya yemurumira ko umambo uri kupindira papa nyaya umambo apa ona zvamuri kutaura bgozika zveini zvekuzonyadziswa muno muraini mambo iwewe uyu ndiye atotendwa nedenga nepasi nokuti izvezvi zvikati akutarisira kuti ngaachichengeta vamwe achirega kuzvichengeta iyega wakatsungirira umambo hwese hwamunoona dzimotikari dzakazara musha akagona kuchengeta kudzidza dai kuriko kwaichengeta mota dai dzisisipo zvino iye nokusadzidza kwake akagona kuchengeta motikari akagona kuzvitsungirira nezvi taakutenda saka iwewe wochichengeta umambo hwawapiwa vice president havana kufambira mahara chiremekedza kuzodzwa kwawakaitwa namambo vice president vakauya pano kuzokupa umambo wochichengetawo vamwe watogara kudai so watoti nesuwo taakutochengetwa aiwa uchimbomusiya uyu nesuwo taakuzohwandira pauri anti wazviona taakutoziva kuti baba vavopo nokuti wazodzwa umambo iwe wochimuchengetawo uchimuitirawo zvakanaka womuitira mwoyo murefu nokuti chakamubvisa kumurima wochizivi asi iwewe samambo wochipiwa uchenjeri wochipiwa uchenjeri namambo chirega kudaro sisi vako chirega kudaro sisi vako chirega kudaro mwana zvanzi yangu chirega kudaro mwana zvanzi yangu chirega kudaro cherera zvandikutaura nemo munongosapota zvisina kana basi ndinoremekedza vice president inoda kusapotwa here ndingandoda kudzidzisa ndoda kuremekedza akaiswa zviri pamutemo angaenda kunight school anodzidza agone kunyora kunight school ndokunodzidzwa izvozvi mudare anotodzidza udzei mwana wayanza dzencho anotodzidza achapfuurira mberi zvaakutopfuurira mberi nekudzidza akuperi iwe wakadzidza wakaitei yezvo uyu wadiwa nekusadzidza kwake wazvichengeta wadzikama nekusadzidza kwake saka mwana yazvanzi yangu ndoda kuti uchengetedze timbomira kundikanganisa chitaura tinzwa zvanoita umambo zvadaita mudiki aita mwana mudiki mangwana muchazotaura Kachongwe changoenda united school unodzidza siyana nezveumambo zvinofira mahara iwe chirega ndikudze mwana yazvanzi yangu soko rinoti kukudzwa kwamambo kuri pamachinda mira unzwe kukudzwa kwamambo kuri pamachinda machinda anobatsirana naye kutonga atonge ega kunzi mambo machinda zvino tinofara kuti machinda anawo vanotonga mudare anavo vanomubatsira chatada ndechekuti ndiye watendwa nemutemo kuti ave mambo imba nababa nguru vakafa kudhara development yakaita pano pamusha ndeipi hapana chachinja pano pamusha chii choti nhasi anozoita mambo Shandeu Shandeu unozati mushaka hauvaki negakava Shandeu haisi nyaya yegakava ndozvakuonesa mwana wamai vangu takutoona satani akutoona mukana upe kupinda napo let's unite guys let's unite chindanyarara amunyarari mukurwadziwa aiwa mambo handigwadziwi ururwadziwa tete mambo you supposed to draw your wotofanira kutozvininipisa don't you need to how can I drop my down yacho and kneel to you you supposed to kneel to me to my sensitive unofanira kundinzwisisa ini unozwisisa alright ina pane pangamboita godo naye mwana wamai vangu you had to break it to me you had to break it to me because they also had to break it to me that's not what's no mom but you climbing me vatete ndavaite mambo kwa aiwa atoita kudhara akatoita akatogadzwa kuve mambo akungoshanda nemachinda zvakanaka panyaya dzese vice president you a king of kings so ndakutodywawo panodya madzimambo tetinofamba zvakanaka aiwa zvakanaka yemwana yazvanzi yangu sara navo mambo vedu mototeerera uchitozvisa pasi agara ndiye murume uyu ndiye bhudhi saka wotochiteerera uchita zvavanenge vachireva mukaita zvokudai izvi unotetereka nenyika
chitomuteerera iye uchinyora madzimambo aripo nemachinja aripo anomubatsira ka tinodika maizano nouchenjeri hwaakapiwa nokutendwa. Singambonodzidza kunyora kunaiti. Ndodzidza muchinyora, ndodzidza anotodzidza achinyora. Vachinyora pene chizodzidza kuti vanoita vanhu vanyora. Una problem yati. Nedambudziko iri chingomusiya akadaro. Iwe chizviramba wakazvibata kuti uchengete mhuri yese nyangwe achipengereka kudai vanoda kuchengetwa. Tikamai tikavadzidzisa ipapo patitorika. Hatisi kuziva kuti upenyu huri kunangiri. Ndichambomuona ndiri ndega. Aiwa mwana zvanzi yangu. Musare zvakanaka. Aiwa musare zvakanaka. Chirega ndichienda. Ndakandozotora mota kuparliament. License hapana. Kitamba saka chatoti vatungamiri vatinava tongotsvakawo ipapo. Aiwa unotoverenga zvaregwa zvekuverenga autori chitambi usina kuverenga zvakakwana nokupinda murodhi zvakakwana kuti uzoziva mahillstat. Ndichingodzidzawo ipapo mukanyora nditi ndichidzidzawo pane kuti kana musinganyori manje umambo ndehwenyu wakomana chandewo timu zvaunochiita mwana zvanzi yangu wochitodzidza zvayakanakira haiwe kodhi yaya kana usingahwisisi unobvunza nechikaranga kuti vati kudini wodzidza wonyatsogona kuti uzoziva kuti pane hillstat pane 3.10 pane parallel parking zvese zvoda kuti udzidze. Unoparadza vanhu nemotikari munzira umu saka iwe usamhanye kwete paparallel parking murodhi umu nekumhanya. Aiwa parallel parking yakatonaka nokuti unenge uri mumarodhi mutauni murodhi umu wakuenda saka wochitodzidza kuti uzoziva mutemo womugwagwa paunofanira kumira. Parking zvishoma izvo murodhi umu unofanira kunge uchiziva saka kuti uzive mugwagwa saka wochitozvibata usamhanyire kubata motikari usina provisional usina license. Kana wane provisional wozoitako learners license iyaya wakutangawo kufamba uchidzidziswa zvishoma zvishoma. Learners license nayo ndinayo. Wave nayo ndinoshandisa baba iyo. Aiwa haishandi iyoyo. Aiwa haishandi iyoyo. Watiko mwana zvanzi yangu. Aiwa iyo haushandi. Unotoenda uchitodzidza wotogara pasi nyange vari vana vadiki kwauri wotodzidziswa. Kuenda kure. Uyu wamutoswera musitsanangura akaoma musoro. Aiwa anodzidza. Aiwa anodzidza. Akutomudzidzisa driving. Ndikutomuudza kuti anofanira kuenda kwaVID uko asati abata mota iyi. Zviitwe zvemumba zve unoita zviri pamuti maiwe watorasika manje unoenda kuofisi uko. Aiwa zvakanaka iyi. Kachongo mukamutedzera kunovira. Aiwa zvakanaka iyi mwana zvanzi yangu. Auite zvepamba unotoenda kuofisi wonyatsononyora kana wapasa wokupawo provision. Pakonyora pashandiyo. Unonyora unogona. Pakonyora. Mwari hagadzi mumambo asi hakugadzi umambo usingazogoni. Uchadzidza. Kudzidza akuperi anditozvona. Ini izvozvi ndichiri ngodzidza wani. Kudzidza akuperi. Saka unotozvininipisa kuna iyeyu ndibatsirewo. Wozoenda. Aiwa certificate tinotenda. Tafara zvikuru saka ndati ndikubatsirei mwana zvanzi. Mogara zvakanaka musazotinyadzise. Tatenda hangu. Rega ndichiende mwana zvanzi yangu. Chirega nditendere ndipinde hangu mumota kusero. Zvakanaka. Aiwa zvakanaka. Morofona masika chenamire. Dasika. Amfamba zvakanaka tete. Ndisare neuyu. Taimsare nasabhuku na mambo vangwa. Sabhuku na mambo zvinhu tu zvakasiyana. Ndinoziva kuti zvakasiyana. Iwe waitofana kuti sabhuku kwete mambo. Sabhuku unogona kupinda ikoko asi kumambo uku kupa kunyora manja. Mwanza kuti sabhuku anorema kudarika sabhuku anogona. Sabhuku ndiye anongoona zvinhu munharaunda. Tete. Pamebo. Msafambe zvakanaka tete. Muponera changamira masika. Uyu haana kana chinzvimbo. Iwewe hauna kana post muconstitution. Constitution. Yakaverengwa constitution na vice president. Ndiri kuti tione zvakanyorwa saka uchadzidziswa nani kana uchiramba ndibata. Waibata bepa iri paipanda ndakapenga pandakaudza. Ndokubatsira soro uri hanzvadzi yangu iwewe zvingatitione. Kwete zveconstitution. Constitution ndakati never give somebody this constitution. Asi ndikubetsera kuverenga kwati saka ndichakubetsera. Kuverenga chi? Kana saka ndichakubetsera. Inonoverenga vana vako kuti vavangana vasina na baba. Izvi zvazviverenga. Takagona kuchengeta vana. Best. Ichitodikire mamba wasati wapinda. Ndopa zvatopinda. Mubanze mumambozi. Ini zveupenyu zvatokona. Yoti umambo ndaushayiwa
mukadzi waenda bheta ndizvipudzi kuti umambo kuti aushaiwa mukadzi waenda saka hapana chandichagarira zvipano panyika kuti chero vanhu vemunyika munomu vakazvinzwa kuti umambo huyanda ushayiwa kuti zvemukadzi handichina chiro chiremerera pasina bheta ndizviuraya ndikandizviuraya zviritori nao sezvakaita chechi yamabhishop chechi yamabhishop yaka ngatibatsiranei ivakwe ipere amukuona toda kuratidza kuti chechi yamabhishop yayopera regai ndimbomanya kumashopu ndotsvaga muriwo unomusana mabika itei vanhu vachi muno hamusomusha wenzara uno hamusomusha wenzara zvatira kuita mabhishop ka chechi yenyika vako ikapera handiti zvakureva kuti mamwe machechi ese tira kuti vanhu vabatane isati siumambo wokuda kudzvanyirira munhu wese ngakomborerwe chechi yenyu tikabatsirana nefoshoro ane ngoro ane chijecha chitakuro yovako yepera vanoenda kumasonda hatidi kuvaka ngavakire matsaki ekuti kana kuchinaya vanhu vanomanya mutsaki muya amukona kukasangana nezuva chimene mvura pakati vanofendawo anopinda mutsaki handizvo tiwabetsera kuvaka matoireti hatisi kuti toda kuvaka mazitoireti ekuonererwa iya yekuzvitinha ine matando zvienda zvakadaro handizvo ndoti vanhu vaite uso hwakanaka kuti tenge taenda muminzwa zviga zvenge zvanyangara vanotambudzika huni vangu wangoti hatema murukova hatema papi miti yakungoti panodiwa huni makuchena mumusha unono ngavauye vanhu votaura kwamambo ndizvozvo kana kwamuri imi haima musiri masabhuku ndimachangamiri acho penyu paya patida kuti paitoiswa umwe sabhuku musarudzwa moda imi ndava muchatomboshanda pano aripo uya anga achinditeedzera uya uyo ongopinda basa zvinoitika manje ndezvokudai hatidi kutsvaga anotiteedzera ngatitsvage munhu anogona kutungamirira vanhu ndizvozvo ina handisi mambo handitonge ndiri mutungamiriri wongo ndine mambo ndine zita asi ndiri mutungamiriri aiwa ndazvinzwa kwete kuti like takagadzirwa kunzi tidzvanyire vanhu saka ndinokutendamandisapota kuenda paukurukota ndienda paukurukota hwenyumambo ndo patoda kuti imi munge muchitase muchifamba muri ipapo ichokwadi mota iri kuuya ndakaenda mupariamendi muya ichokwadi ndikanuratidzwa mota kana mota iri kuuya aiwa saka kuuya kwemota inenge yanakira tese first pay yangu yeumambo tautenga kombi kombi yekuti munhu wese munomu anofanira kubatsirika maibhishop mukarwara nzara icha yakavhunika usiku fonai changamire ndarwara kuno changamire kuno ndadaiso mukangonzwa kuti amusoro watema fonai changamire kuno kundadai changamire kuno ndadai ichokwadi ndizvozvo rambai makaita zvamakaita musafema mirai makadaro vanochinja kamera musafema first pay yangu chai ndoti muite kombi muno kombi ichabetsera community kuti munhu akarwara munhu akaita so ndizvozvo zvinhu zvese zvitese kwete machechi vaya vakaenda musangano yepaska musanganobatsirika ichokwadi ngodera fiyo chete aya kugona yotoenda tinana makanika muno zvigiredha zvakutanga kusimuka uku ndo kunonzi kutungamira uku zvigadzire dai zvaramba zvakadaro rodhi pachechi penyumba yemaibhishop vane muri kuita big sandava vanhu mafanira kuuya mutore chigiredha dhiziri ndichakudirira ini chatora dhiziri akasiwana baba pana rodhi iya nepakabhiriji paya igadzirwe pane pakamanikana paye kuti mota hadzipesane aiwa ichokwadi inini zvese ndokuitirai muno aiwa ichokwadi chinhu chandichangu kunyimai mazai mazai ndambokunyimai aiwa kana amai vati abva kuna mai ka ayabva kuna mai changamirika aiwa amai vati vari kudzoka vai vari kubika aiwa dambudziko hapana pana pamba nepeni nekuti nhasi ndandiri ndega vamwe vangu vaenda kumeeting iya ndatoti ngavamukire ndizvozvo ndokwavaendawo mangwesa mona mukoma wangu vatomanyeko kuna tete ndizvozvo saka watanzi manje tishaike tese manje hazviite saka imi muri komiti ichokwadi maibhishop ndizvozvo
tistovaka topakurira vamwe tovhunza kuti vamwe vari kuzvitorawo sei kana vakazotorawo zvatiri kutarisirawo tozviparura kuvanhu ndo mashandiro atira kuita handisida kushanda ndega ndizvozvo nyaya inozeyiwa ionekwa kuti inokodzera here aiwa ndo unototungamira kwakanaka ikoko ukanyaka mukakaurangana ichokwadi imanyaya tena ndemugomo munhu angoti angofunga anonamata mugomo aripinda mugomo angofunga anotema danda mugomo mugomo munoyera umu ichokwadi ndoziziva munhu anorovera mugomo ndoriziva vazhinji vaenda kumashanja havana kudzoka ichokwadi baba vangu taenda unopira mugomo vachitaura kuti mwanangu kufa kwangu uri padhuze baba vari kutaura ichokwadi saka sepfungwa dzangu ndaiti kana kwaiwa vamwe vemakereka vaenda mugomo ngomo wouya nezvitupa zvavo zvonyorwa iwopiwa nemanhamba hama dzavo kuti aiwa tikavashayiwa tinoudza hama dzavo tinokumbira mudzimidu vanhu tizive gwara ravasarasikira ivari nokuti gomo iro roenda vanhu vakawanda izvo vakasiyana siyana ndoda kuzonamata vamwe vanonoteka mvura pasawi pamasawi edu asi masawi akapuza ekungoti unongosvika nekapu yako oteka mvura hamude chinhu chesimbi umu unotanga wakumbirira mune maturo arimo ane zviyo mune chinyakare chedu chiri ikoko saka imombava kuti vanhu vanouya vaya vemachechi kana vaisingaiti zvechivanhu vanokumbirawo chivanhu uvatekera mvura tatiri kukumbira kuti mutitekerawo mvura pasaupenyu kune sipiti ririko nemikombe zviriko asi vanhu vada kuti vaende nechirungu achidiwe mugomo iro kunamata tonamata izvo titori nemusangano wedu muno mugokweso manje mazuva ari kutera musa 17 ipapa tese tichitoriko musangano wemadzimai madzimai saka madzimamba adiwo ikoko koisi madzimambo isusu sakaita tinotokudai mai mambo moenda nawo maimba movanenda saka tichatokurudzira madzimai mazhinji kuti vayerese nzvimbo ino nekuti vachabva nzvimbo izimbabwe yose nzvimbo dzese vachauya saka tichatokurudzira nokuti vamwe vari kubva mumataundi izvezvi mamwe madzimambo ari uya panozondikuta pano aiwa shoko rakanaka saka ndichenga ndine maoperators vachanda nemishini ndenge ndiriko ngaakugadzirwe nzira vasazvinakidzwa nekungopunzwawo futi miti futi mukoma wangu nehanzvadzi yangu takuwirana ichokwadi vakabatikana chaizvo kuti ndagara aiwa ndakafara mukoma ini ndandakugara pamo ndagara pautungamiri aiwa ndakaona nezuro aiwa aifara chose akati aiwa taitwa zvakanaka kuno saka zvirambe zvakadaro ndizvozvo zvisaperere apo asi zviende mberi mazai api munhu waibishop aiwa chokwadi mambo mazai zvidyire kugara utenda kaizubwa sienda kudangamboti munopfuya kudze mazai kuti aona uko asi ndafara mambona maibishop kune matanga ari kuseruko ndafara huku dzenyama dzemazai kune madhadha kune makarakuni endafara nhasi maproject andodiwa munzvimbo zvekare mambo kutoona toti pachaka baba takadzokera mashure maproject angu andaifunga nekusadzidza kwangu ichokwadi dati tagona kudai izvezvizvi ndofanira kutoti paite driver tati uyu mukomana uyu akambodhirivha magonyeti ndizvozvo akangogara mumba pake apo ichokwadi uyu anonzaniwo uyu pane stendiwe pana dhivha uko auye anga achimbodhirivha mabhanana achibva nawo kurafungoro ndizvozvo achiya nawo chinotora zvinhu kwana mutoko ndizvozvo tataiwo uri mwana womuno unongoti onga uchiwanisawo pakadi ikoko wopinda muhurumende ichokwadi unenge wakukoreswa nehurumende dambudziko hapana purezidendi vakatotaura kuti tsvaka dhiraivha wako anogona kudhiraivha mambo ichokwadi anokora kubva hurumende ndakaona aiwa anoshingaira ndaona imba yaya imba yakanaka imba yake yatopera ndikati aiwa benza aita basa rakanaka chose benza eka ndizvozvo yakanaka benza aiwa imba yake yakanaka chose saka iyeye kuti azotyaira mambo edu zvakanaka anohwisisa pakambakira muno mutuma muchisara muripo achitomhanya semwana womusha medu muno chatorangoita nchekuti mabira ngadzoke ndizvozvo kune kwataenda uko kwaida zviyo kunombererwa izvozvozvo chinyakare ngachidzoke chimvura inaye nemwaka wayo chaiyo unotanga ipapa pandenda kutopfeka samambo chaiyo makaona iyi mvura iyi iri kuuya kambani yakunaya mumashure taamumashure makambani emasutu aya ndakatotaura nawo ichokwadi achiuya nemasutu manje kuti mambo wakapfeka apa ndizvozvo nyembe ndakapfeka chedu aiwa vice president aiwa ndodoro chero vakauya nemasutu asi mazai handidi ndoapo aiwa ndakaona aiwa ngazvikuti ezo mijinda ndambira 4 makiretu aiwa takuenda amai vatoenda kuchitoro vari kudzoka aiwa havangaindawo kumbaka maibhishopu akadaro vasvika pamba patsime pamba pamambo patsima pasipiti maibhishopu shoko ichakomborerwa ichakomborerwa tikutoinamatira isusu ndizvozvo
Aiwa. Mwari anokomborera icho kwadi amukatikomborera musingakomborera ndizvozvo kuti makandipenga mudza aiwa muna matota takaona ndabva aiwa ndaona simba raMwari zvokuti ndakatozindofamba unoudza mamwe masabhuku anga asibudiswa ndakaona kuti Mwari vanosunungura pakasungwa aiwa ndinokutenda ndizvozvo aiwa zvirambe zvakadaro iri kuna Jesu icho kwadi pane vasvikapo vapaka mota pagedhi yekudai inenge kurumende anidedana pachena idzo aiwa svikaimaona aiwa mai bhishopu Marika hapa chikutungamirira basa renyu rakanaka aiwa nhau yaMwarika ngainde mberi ende mambo akusapota chinamato ichi vakusapota chinyakare chedu kuti auchisapota futi iko zvindo zvakanaka kukudza kwese ndizvozvo nokuti madzitateguru edu aingona mautawo kubva vanhu vaipira vaitoziva musika vanhu zvoti Mwari vaimuziva saka vaitopira kumatateguru zvichienda mberi saka mambo anouya achitedza mutsoka iyoyo aiwa ndinokudza aiwa rambai mbakadaro ndizvozvo tasvika unoparedzerwa naamai kumba uko kuti aiwa ngavauye vachitandara vachipihwawo mashoko aiwa kashembe zvakadaro aiwa kule mukomana uchichaitika tatomosvika tikaona zvatoitika kumandudza ndiri kuoneka kuti andituma masikati vanhu vese vatodzokera vanhu papakazara vanhu haimi inyaya dzeumambo idzozere ndiwatomanya uningiri kupolisi inyaya mukadzire nyaya dzeumambo but azviko izvi pakaipa asi ndiye ungoenda unotengera masikati atondituma unotengera masikati ndasvika ndikamwashayeni mazichi ndonyaya yacho kaikunidza ngationa kuti vanopesa chichi iwe unombomona masikati manje apa patachitori naye ana anozambotaura hapana zvakanyanya iye angatotidatozozoona pandadzoka nchizomuona atobasa kai atozomanya kupolisi izvezvi atobasa chairoti haingozi yatoipo ngozimba nyaya umambo pakaipa manje uchagarika iri umambo wacho manje kana zvadai kuzvitaura izvozvo mambo arikugara uchachasimba anotosimba pakaipa nama wana